Apostle Talent Chiwenga vadonedza homba pamusoro pemuchato wavo wemazuva mana naNyasha Vanessa vachiburitsa mashoko anokatyamadza uye kunenzana kwavo. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe nekulaika vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muparidzi ane mukurumbira muZimbabwe uye ari mutungamiri wesangano reJesus Revelation Ministries, Apostle Talent Chiwenga, avo vanozivikanwa nemharidzo dzinotyisa uye kushoropodza hurumende yeZimbabwe nevamwe vatungamiri vemachechi vakaita saEmmanuel Makandiwa naMagaya, vakatyamadza ungano yavo nekureurura kunoshamisa kwewanano yavo naNyasha Vanessa werenga. Apostle Chiwenga vati muchato wavo wakapera after 4 days chete. Vanoti vakadzosera Vanessa kumhuri yake nekuda kwekuti akange asiri virgin, asina zvikwanisiro uye karekta yake yaisavafadza. Chiwenga ataura izvi panhepfenyuro yechechi yake yemusi wesvondo kuswera nezuro, achikurudzira vateveri vake kuti vasamutonge nehasha, achizvienzanisa namambo Dhavhidha wemubhaibheri. Ataurawo nezvenyaya iyi achiti Nyasha akaedza kumuisira muchetura poison uye pane marecordings, maaudio nemavhidhiyo anonyadzisira angangobuda munguva pfupi iri kutevera. Izvo zviri kunzi inzira yekuda kuedza kusvibisa zita raChiwenga. Nhau idzi dzamutsanaurirano dzinopisa pamhepo, vazhinji vachibvunza utungamiriri hwaChiwenga nedhirama rakatarisana naye neupenyu hwake. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.